Izwi rakatsanangura rakati, Marimwe zuro vakaita mhiringwa mberi kwemachinda vakadonha nemanhede rakacheka nyika. Naiye oga acharwira zita rake achiuya achiribvunza kuti zvamakati ndimi ana Johani ndo here zviri mutsananguro nezvitsividzo zvaJohani. Ngouya achitsanangura achiisa mubvunzo akati, Ndichanyaradza zvose nzizi dzine ruzha makomo anopopota. Miti isina mazita kana zvibereko ichagoborwa. Vanenge vodzoka machinda vachibva mugungwa mavakati tiri kunopfura minondo. Zvino kana vachinge vadzoka vakati tichadzoka nemheremhere tiine ropa mukati. Urwu rwendo rwemachinda. Dai oga akati vagere pazvitsividzo zvedenga ndo vachasara vachichengetwa vana amwari ava vazhinji ana amwari venhema ava. Taona zvichapera asi kumagumo kune moto. Izwi richitsanangura rakati vakanyepera vanhu pasi pano. Endai munopfukunura mapfupa kubwiro muaparidze idi aende arongedzwe nekuti akamirira chokwadi. Zvikanzi vakariridza hosana mukuru vakairiridza vagere pachitsividzo neidi. Nairo denga hosana iyoyo yakagugudza musi wedenga denga rakacheuka chii chachemwa panyika. Zvikanzi mheremhere yevaranda ichadavirwa ine vachinguri namatai zvenyu vapostora nekuti vana Mwari venhando vachaguma. Endai mhiri kwemakunga kwamakanotengesa izwi muvataurire kuti hezvino harichatengeswa tavhara mukoto wezwi. Vaparidzei chokwadi vasiye zvavari kuita vari kutengesa izwi vari kuimba mumatv muzvivhitivhiti vari kurisunzisa nenzira yakachenjera hande vaporofita chete vari kusunza izwi vachisunza muhomwe dzevaranda kana vari kuimba vachitengesa vari kusunza zvekare muhomwe dzevaranda zvino naye akati ndichauya ndorwira zita rangu ndoga ndomene ndichachirwira chigaro changu ndoga ndomene ndichaburuka zvishoma nezvishoma asi muchandiziva nezuva muchandizuva muchandiziva nemheremhere nekuti ndinoona vose vakuru navadiki vatendi nevasiri vachatarira mabvazuva vachisheedza Mwari zvaitaurwa kuoma oma kwenzira saka izwi rakati endai munodzidza kunamata nyika yevanhu vatema musatsvage vaprofita nemeso enyama tsvagwai mugore jena tsvagwai papendakosti yagabreni vachikutsvagai nekuera kuti kunge makwana muchanza chehwai munochengetwa izwi rakati gabreni chipo chedu gara munesu unogara munesu uchitandara nesu kumazuva edu ose nesuwo tigere kundima nezvakatarwa tigere kuzvitsividzo zvake zvikanzi kunge modaro munozivikanwa musina kutsvaga ngoni vanotaura miriyemu ndiri kutsvaga miriyemu mukobvu mutsvuku anoimba kwazvo anotauriswa nengoni ndiri kumutsvaga nekuti ndamuona papfumbamwe ndaona akomborerwa vanokutsvagai papendakosti yagabren saka namatai chete mhere yenyu yamunochema inodairwa kune vatariri vemabvazuva hweni hwedenga unotumirwa kune vari pasi pano vanoburuka vachiti kazuvai hwai hwai muchiti kazuvai hwai hwai kune hwai dzedenga kune hwai dziri pasi pano vakaenzana nengirosi kuzvimiro kunge madzidza maziva mafunda hamutambwe nemi pasi pano hamutambe nezvigure muri vasipostora zvigure ndo ivava vari kudai ava vakaona kuti kuzvigure hakuchawande vanhu vakaona kuti kun'anga hakuchaenda vanhu vakashonga machira machena vakatisu vaprofita vakakopa ndimi vakakopa kutaura vakakopa kuimba saka izwi rakati ngwarirai vana baba nana amai ndine mweya wandaona wagere pachangara uri kutotiwo eriya kana makasafunda iyemi makasava nevaroti vemabvazuva makasabatwa nengoni dzinonzi dzobata vatendi vose vagere musangano vanenge vazodzwa mbiri vanoshongedzwa kupenya vadzivi vezambara vanosunza masimba vanopuhwa minamato yavo inenge ine simba kunge vodzoserwa muminduro vanowanirwa minduro yavo muropa ravo riine simba rezambara saka zviri kunzi endai munonamata vapostora garai kuzvitsividzo nezvakarehwa endai munoita zvakaitwa kuna abrahama nana ishumairi nana isaka vakanga vachidziya choto chematondo mhere yaisaka yakaonekwa naishumairi ndiye akaona mugore muchiburuka hwai chena ndiyo hwai chena ipupura kuuya kwaisaka mupasi isaka ndianiko ndiye kristu mambo wedu haiye mambo madzimambo unonamatwa kana iye akawadzana naabrahama kurwendo rwezviteuro nesuwo tiri kunzi tigare timire munzira nezvitsividzo nezvakatarwa haiwa vana efuremu nana bhenjamani vanokwira mugomo vachitevedza tsoka nematsimba vanoti idzi nzira dzakamera sora ndo makafamba vakuru vedu vakuru vedu ndianiko ndo ana abrahama nana sara nana ishumairi nana isaka vaironda matsimba vazukuru ana ishumairi nana bhenjamani vanenge vachitaura vachiti matateguru edu Vakasara vagere kuzvitsividzo zvevakuru vavo. Vaitaura Abhurahama nekuti ndizvo zvisukuru zvaAbhurahama. Saka nesuwo tiri kunzi tere matsimba aJohani. Tiatsvagisise nemeso anoona nekuti takaafananidza tinowira kumangondo. Saka dzokerai dzokerai kuzvitsividza ana baba nana amai nekuti ngarava yosumuka tiriona yoda kuenda. Vakagaririra ushe hwematare vanonzi makorokoto. Budai mudare muine zvamakapfumbata mudare nekuti mudare ndimo murere hwai. Vakati kazuvai machinda kazuvai machinda vakaonei? Vakaona vagere padare vachikudza Gabriel naMichael vatungamiri vengirosi. Vakashevedza rwendo rwemachinda vakakumbira ana amai Maria ana amai vedare. Pazvakanzi kana muchinge mavaziva amai vedare tinoti kazuvai tinokuzivai nemashongero nemafambiro nematsika namagariro zvinoratidza kuti muna amai vembereko. Amai vembereko havachengete chigumbu. Amai vembereko havasungirire sungirire. Amai vembereko vanokanganwira nekukurumbidza nekuti mbereko. Amai vembereko vanoregerera. Amai vembereko vanotakura mutoro muzhinji nezviedzo. Vanotendere kuzvikunda nekuti ndivo amai vembereko. Josefa asiri akaona rufu rwaJesu asi akanga aripo pakufa kwaJesu ndimai Maria. Vakaona firo yemwana wavo vakarangarira mabariro netsananguro vakadzosera zvose kuna vamambo. Saka nanasuno imi ndimi munopuwa mutoro unorema. Ndimi makanzi pindai munobarwa mwana nekuti ndimi munotambira vana. Makanzi pindai mafiwa garirai chitunha kumberi nekuti ndimi mune mwoyo unoreba reba. Saka zvizivei kumberi kwenyu kune basa guru amai Maria. Tinotenda inai munonamata nemutsa wake Jesu. Chengeterai baba aKrisi mutsa wavo. Naivo baba aKrisi vagochengeta mutsa wenyu. Chengeteranai mutsa. Munochengeterana mutsa sei? Baba aKrisi kana vachinge vakagumbuka tsvagai mutsa wavo nemufaro muvadzosere. Amai aMiriemu kana vakaonekwa vakagumbuka vakabatikana vasina mufaro baba aKrisi ndo vanochengeta mutsa wenyu ndo vanoutsvaga pauri nekuti ndo vanoziva paunogara. Saka dzidzanai vatendi pakugara nepakurarama. Dzoserai mutsa panzvimbo nekuti mumutsa ndo murere hwai. Chengetai chipo chatakapuwa. Endai munochichengeta nenzira yakafanira nezvakarehwa pakati pazvo. Izvozvo zvinokuchengetai kumisina mazuva. Runyararo sengirosi vatendi nekuti kune runyararo rwezwi runotitungamirira. Mweya mutsvene wakareva sokudaro. Ndatenda munhu waMwari tinotenda nekunamata kwakanaka.